Wikneo Chivayo defied ZANU-PF after Zack Yoramba kuinvestigate kwa pamwe chete nekusungwa ne Zimbabwe Anti-Corruption Commission over a corruption scandal. Kude kude Zimbabwe kusangana kwa tunoita zvakare pana pa channel yenyu pa Booster TV vanobutsira ma latest update and news zinenge dzichitika munyika yedu ya Zimbabwe. Tichingokurudzana na kana uri mutswa, hit the subscribe button and also turn the notification bell. So today tauya netsamba yanyorwa na acting chief election officer weZack. Avo vanyora tsamba vachitaura mushure mekunge matendero amashoko aya akazotosvika kuZack iyo Zimbabwe Anti-Corruption Commission vachinzi vaWikneo Chivayo vane mari yavakaenda nayo, mari yakawanda mushure mekunge pavakapiwa tenda neZack. Vachinzi ivo vakapiwa tenda yekuti vaite vatenge ma election materials ayo aikwana kuita 40 million US dollars. So mari iyoyo kunzi vakazotadza kushiyana ndipo pakazotendera Malik Dodi akatendera munyika yeZimbabwe. So Zack yazouya ichichenesa zvinhu izvi ichitaura iyo ichiti aiziye vanhu ava 3 Wikneo Chivayo, Mike Chimombe and Moses Mpofu, asi paMalik Dodi aitenderera vaWikneo Chivayo vaimeshena kambani yeZack vachiti iyo vakaita tender ne kambani yeZack. Apo zvakarezvo pakazotenga mavoting materials ayo akatenga kukambani inonzi Rainform reZimbabwe. So nawu iyi inawiri kunetsa munyika yeZimbabwe. Zimbabwe Anti-Corruption Commission yanga yada kuinvestigata Wikneo Chivayo pamwe chete neZack pamwe chete na Mike Chimombe and Moses Mpofu. So Zack yanyora tsamba ichiramba nawu iyi chiti misleading social media reports. We have noted with great concern social media posts and rumors circulating online that are causing public alarm and despondency, and we would like to put it on a record that the Zimbabwe Electoral Commission Zack has no contract, nana did it procure any election materials from or through individual being mentioned in the reports or materials procured for the 2023 harmonized election were obtained in line with the procurement regulations and they were due diligence as all tender processes were subjected to oversight. We challenge all these allegations that the commission has a contract with the 3 individuals to come forward and present the same. We want to also publicly declare that the actual amount used for procurement of all the election material were far lesser than the figure begin mischievously circulated on social media. All election materials procured during the 2023 harmonized election were delivered on time. The commission had also checked with the supplier who categorically stated in writing that they did not have any contract with the same individual for supplying of materials during the 2023 harmonized election. Furthermore, there were no third party between the commission and all election suppliers. In a statement suggesting any contractual link between Zack and these individuals for the supply of the 2023 harmonized election are inaccurate, mislead, and mischievous, and therefore should be dismissed with the contempt it deserves. And the commission assure all its stakeholders that all procurements were above board. Mrs. C. Nganini, acting chief election officer, Zimbabwe Electoral Commission. So tsamba iyi yakanyorwa musi 21 June 2024 tichireva yakanyorwa neZuro tsamba iyi muZimbabwe ichiziviswa macitizen munyika yeZimbabwe vachiti ivo pavanhu 3 vari kumeshenwa ava pamaLeak Audio akatiendera pachitauro ipo pachiti Zack yakadhila navaWikneo Chivayo pamwe chete naMike Chimombe and Moses Mpofu. Apo Zack yakaita tenda ne Rainform iyo yaisupply mamaterial. So mari iyoyo yevaWikneo Chivayo vari kunzi vakapiwa mari neZack asi havanozokwanisa kubhadhara vamwe vavo, ndomashoko aitenderera. Asi iko zvino Zack kuramba ichiita haina kumubvira yashandidzana naWikneo Chivayo muZimbabwe. So nawu iyi yonetsa munyika yeZimbabwe. Zack yotya kusungwa neZack Zimbabwe Anti-Corruption Commission muZimbabwe. So vakawanda votaura vachiti ivo mukaona zvatodai nyaya yaWikneo Chivayo yatovharana, kana mukaona makambani acho anana Zack vacho vaakutoramba zvekutoratidza kuti nyaya yaWikneo Chivayo
ndipo payaperera amene munazviona semuri ya Zimbabwe Macitizen munyika Zimbabwe panau yava wiki nachivayo kuti iwo vakashandidzana nezek asi maaudio aitenderera zvairakidza kuti vakashandidzana nezek asi zek iko zvino yonyora tsamba ichizivisa Macitizen munyika Zimbabwe kuti information yese iri kutenderera yava wiki nachivayo yoda kuinvestigatwa nezimbabwe anti-corruption commission havaiziva havana kumubvira vamhoshandidzana ne crew ra week now chifai nchiti ndidzo news dzatakwigirai wadiwa tarepo booster tv hit the subscribe and also turn the notification bell.